Hey, zetu vya mkumuri sana. Yeah, unataka ni but guys, how you? Muri boy, muri say. Hi guys, woman young. Hey, ndakuta ndisilima manje. Andiwanzike thing zvakuta zvichana bichana. Walikuya so hey guys. Muri boy, people. I think vamwe vari kumabasa, vamwe they're going back weekend, vamwe chizvi. Tiri kuvambe. Vasina kufanana. Ndina tinongosviba. Hey guys, Nicholas yanguenda. Oh, indigodzis. Nicholas yangu don't show it. Anybody. Gadzidza. Iwe ndinoenda kachena ndakati yo chipinda makomenti. Hey bongani zviri sei tiri kuno kuChegutu mangwana ndenda kwaGutu kunotenga mabhilo. Avatonakidzwa izvazvike izvo. Otherwise muri sei guys. Ndikuona makomenti ari kubva kuYouTube, kuFacebook anditi. Tarogobwe, how you? Hi guys, a very good afternoon to you. My name is Chegutu WoodTurner, aka Shema TV. Today I'm actually in Chegutu. Hey, didn't you very good to present? Yogun. Saka naiva muchuchisi. Tiudzei kuti kunoko muri kunyanya kuita muzivara nhasi. Kuno kutapira. Chiri kutapira. Nzvimbo yacho. Pane vanhu vakati hanzi mukudzei haanyanyi kuuya pachivhitivhiti. Why is it that mukudzei haadi kuonekera? Sei usingadi kuonekera iwewe? Panoitwa mafirimu mwambona makamera munachibuda. Makamera abudi, makamera ngotora mavhidhiyo nemapicha wati azongobuda kuscreen behind the scene. Tinotenda. I think bhudhi vedu vatanyanya kuvinga muzuva ranhasi vane vaita sei varedi. Tochitanga vari muchimbogadzirisa. Right. Saka nhasi tauya, definitely everyone knows kuti oh my god patakamira kakudhuze nehighway kudai so saka mune muchihwa ruzha definitely. So hapana kuzvandingasvika, sorry kune avo vachanzwa ruzha ruchititititi vachienda munhuni. Necklace yangu nditi sei ndipindise kusiri kumuku. Ndizvo vakamera inovenda kuti yakabhinda yoende pakati kunatsonongere muko kutondikatuna. Chakuitisai vhidhiyo ndine boys rinondiruka iri. Thank you very much. But anyway, bhudhi vedu chiuyai mukuchibva out in the name of Jesus. Right, nhasi ndina bunyatsosorerai pedu anyatsokuonai. Saka nhasi ndina bhudhi vedu tiri kuno kupi kuChegutu ndavavinga bhudhi vedu mukati. Aiwa, ichi ndo nharembozha takavatengera tikati hatirege tesei tiuye tivape kuitira kuti communication yedu inge yakanaka uyezve nemamwe makastoma enyu kuti munge muchibatika pamhepo. Ndizvo here bhudhi? Chimbotaurai navo muchivakwazisa mubva mambovaudzawo kuti zvii zvimwe zvamakasara mukagadzira pamwe zvamamusina musiuya uyu. Ndinokukwazisai mose. Takazosara chigadzirawo chiita umwe maproducts amamusina kumboona patakambosangana payo. Nhasi uno tine atinoti masugar basins nemagarlic crushers. Ichi ndo chinonzi sugar basin chekuisira shuga. Ndomo kutoti munogona kucrusha salt, garlic, zvese zvamunenge muchida kutswaitswa munotswira mumacrushers iwaya. Saka ndo mamwe emaproducts atinawo. Handikwanisi kumwa here kutoti ndatochitora chitende ichi inini sorry zvenyu. Hazviite here kuti ini ndikange ndabata chitende ichi ndotoisa tii yangu musoro kana mvura yangu ndotanga kutomwa kudai hazvizoitika. Aiwa, chakadesignwa kuti ndecheshuga. Wow, this is beautiful.
chinhu ichi musonda kama mamusina ka kurati makasura makachigadzira zuro chatisina makachigadzira zuro no chanchisina kuitwa complete chanchisina maleads angasikwa pamazochipedzisa saka chichoita mari ichi chinoita vanhu ka zuva kana ndikura nhema mukudzei vuya pano ndinyatsokutsinhidzira ichi chindathingi ndichachitora ichi ndotora ka ichi ndoti aiwa ndototenga ichichi mangori ne1 ichi chimwe futi chakadai so mune saga regai nditore saga yenyu guys, we're here guys in Chegutu. We are marketing business rabudi vedu andikura nhema izvi ndasina kuzviona last time izvi ndo saka rakazara izvi batai budi vangu saka izvi zvikeizvi guys pataenda kumukaka taisengawo zvakare maperi edu chinoita sei chindotenga nditi inini ndiite marketing yacho ndakonditandira rimwe riduri guruke wine tumbler ngoti ukango wine mangodhakwa henyu vanodhakwa vanodhakwa saka mafunga vanodhakwa kutidhakwa nevanonwa masisa wine glass kana iwe uchiputsa zvisingaiti wadire kuputsa mawine glass aripo inoita mari $4 nezvanichazvipedza zvese nhasi $4 guys iri nyange ukadhakwa zvakadii ukamwa wine yako zvakadii but mangoti wewine chete ko vasingamwi wine vasingamwi doro vanomwirawo paizvo munomwika here munomwika asi but mama akagadzira chiri chewine tinongoti mawine glass saka ndio zita rakangopfumbirawo iroro madii kuuya nechibhotoro chacho nditatesta masese futi teitotesta aiwa zvinotoita ndati wanga wachiti iwo nyaya yako iyoyo kuti ndikakufonere udere ndito zvandichiita izvi guys so ichi wine glass this is $4 icho zvakare $4 handisichazi kuti ndichatora chipi chirege timbotiramba tichinda mukati meindustry toona kuti munei zvakare mukati meindustry muzuva ranhasi handitika mukuita uchindibatsira kusamuzasi izvozvo apa paichi chituri tatati mari zviyapa ichi ndoche $5 uchitswa maspice handitika handiita pa next level ichitazviona guys izvi zvakafanana nechochocho zvinochete ichi ndechei ichi iplate yespice iplate yespice sakaita then mapush out though inini ndinotorire dzungu rakawandisa guys bepaudo unoriziva here bhuti inonzi bepaudo asambarinzwa aiwa bepaudo ispice imwe so inonaka singamboiti inonzi bepaudo saka chimwe ichi chitaipi cheduri futi chiya chadefinitely tachiona ichi tobva taenda pamapushi samapushi ndimi munogadzira here vaida mapushi vai apa paimaindiudza musuya kuti imi munozongogadzira pamusura kuti zvazvinoita ndezvokuti sodirai pedu vanyatsounzwa zvazvinoita pamapushi manje tinoita division of labor in the sense that yokuti isu tinoita beadwork kune vanozoisa maso vanozoisa maso aya those pane vanokwanisa kucheka maso acho vachizodesign saka takangotibatanei zvedu atishandire pamwe chete guys apa takamira pamumvuri asi kasi kuti mukunyatsotiona here kana hamusi kunyatsa kutiona maona manje tomboenda padii pane zvavo tongotsva zve2 minutes munyatsoona zvimwe zvachoni iwe chamwari ine jolosisiti rinokubaya zuva too much todzokera payatiri ndinenge ndokatotochwa guys saka todzokera apo here guys muzvione chidipaini ndivaratidze ndipana pazuva nyatsoona izvo zvituri takuyatsoona muzai zvese vanyatsoona pazuva panapa kuti maclear pictures icho ndozvachinenge chakaita kala ndo the actual color iyi isiri munhikini muchituri mirai ndingomira pazuva ini ndinyatsovapedzesera because handifungu ndichadzoka kunoku saka ndinyatsooda kusara ndinonzi kuti iyeye kusiya wanyatsa kupedza che ndinyatsotsume inonzi chimukudzei ndiwo kanga uri mvumfu kuudza mwana upedzisira
right gainingonyumira pazuva ndodini ndokuradzai izvo ndo exactly color iyi then tobva tabva toenda apa mira tingopedza tobva tadzokera pamvuri toenda apo ndo color yacho chaiyo chaiyo zvainenge yakaita ini complete brown chimwe chacho chokupedzisa zvichipata icho ndo color yacho chaiyo chaiyo original then ini ndiri muzuva ndikudzokera mumvuri ndongokuradzai actual color then ndobva ndapedza todzokera kunani kwavari ukoko ndipewo maearing acho ndivaratidze futi actual color dzacho idzidzi right uya nazvo futi takazviita actual macolors ayo ese aripo ayo ndo maactual colors achoni then tapedza takuenda ichanzi toita $10 ichi vakachiona zvavo ichi right tapedza ndizvapera zvese zvamwe zvachona thingi zvangova marepetition thingi zvapera izvi kala madziona ka ndo kala chaidzo chaidzo dzomene hanziko ngandiite sei wangokuita sei zvemuku ngandigadzirirewo chi so yeah that's basically it pane zvimwe here zvimwe izvi obviously izvi makazviona kale yacho inenge yakaita kudzima right paengine garage right I think ndo zvatakadii nezvimwe zvuma zviri muhuro zvavanazvo zvakawanda izvi ndezvemari so mune muchida zvuma zvakare inako mine maybe kocha chakaita senge chamakatengesera washu yayo chiripi vanhu vazhinji vakachibhiga chine zviuyu zvitambo 3 apo chiripo but chakasiyana kuchana unoda kutengera mukubhiri unochida muku ichi ya unobva chako chobva chasa aiwa mupei chakasiyana nechawashi vanobirana ichisitoere chakasiyana nechawashi chanowana washi guys vanenge vakunzi ndichangu uya kudhechangu vachinyeberana hagadzire ndo zvavataura kuti wine glass ndipo wine glass iroyo wine gazi mukazoronda kadaika mune musina wine munenge mune mvura yandine ndichitomwa ipapo panguva idzodzo chocho what's up ndicha live guys next live stream yangu ndinenge ndakabata this thing handiti so ndakabata mvura yangu echiuye izvo saka right now izvozvi I think netime yeduwo kuti tifambe mune zvakanaka hanzi zvemarasta zviripo here zvemarasta ndozvi zvemuhuro zvemarasta izvo zvinoqualify vanhu but amukwanise maybe kuzoti sezvo vanhu vakawanda vakuda zvinhu zvenyu kudai moti kana kuti pane demand yacho niyo mongotsvaga tunofitana I think zvinogona kuita nditi kuchitikowo mudziyo wavo tivaite hand over wandipowo newallet yacho zvakare tovapa zvinhu zvavo toti ndakakudza iwani kuti daimani regetatagako wangu right ndatoita chi ndatoita radio ndatoita radio yangu I think I'll take this one ndotoita chipi ichi kacheshuga right yaita so muku chimbobata apa
because vanhu vazhinji vakoti ndakavhurira musamboka ndakatenga maearring angu ndikatenga necklace yangu vanhu vatanzi tenge cheshuga vanhu vakuvhota. So chekutanga obviously ndipo futi chibheke chacho takuvapa mudziyo wavo kuti tikwanise kunge tiita sei tichizoita nagoodbye yakanaka toonekadzanawo mune zvakanaka zvakare. Asi kuti mamune $5 chirege ndidaiwo soko because kune vanhu venyu vaivaye vanga vakatenga zvinhu saka ndochidai handiti inini ndatinda kutora changu cheshuga kutora cheshuga kamuku oho ndodaiwo soko izvi haisi yangu ndeye vanhu vavo then yanga ifana kunge 25 mune 5 yangu yeshuga changu cheshuga mari yacho ndavasvitsa zvinhu zvavo. Then foni yenyu iyi kune vanhu vese vaichibabanga vaite foni ndiyo foni yavo iyi munokwanisa kuvhura chiona kuti zvishuwa shuwa ndiyo here kana kuti haisiri foni yenyu iyi chivaratidzai chipedzera navo. Inini ndinenge ndisingachapinde pakati penyu kana paine vanhu vanoda kutumirai kana kuti mari mimi yekusapotai inini ndiye ndisiri pakati handiti mune makupedzera nevanhu vavanokutumirai kwamuri inini. Saka tichiri ipapo zvakare satakanganwa munofanira kusiya phone number dzenyu so that vanhu nhasi kuda vanenge vari bishi kuisa maodha. Asi tichiri ipapo zvakare kana lese tipiwo pamwe nemangopa yekuti kana lese vanhu vacho vari kunze kwenyika imusati magona kuzviziva kuti munoshandisa sei kuzviti muzviende munongobudzawo chokwadi kana kuti ndo pamunondibvunza kuti ndodii pakadero then ndotaurawo nemunhu vachitongoti what's the way forward. Hatikwanisi kupa hama yake here hama yacho dii yozoindisa kupi kwaari ndo maybe solution yatinayo paizvino. Saka chimbotaurai zvinhu nhasi ndikufara ipinda ndimishema nhasi kufara nezvondaitirwa nemhuri yezimbabwe chiburikidza nhasiso wangu sisishema. Hama dzangu vanhu vezimbabwe mhuri yezimbabwe mayamura mabatsira vamwe vangatoshamisika kuti kwe munhu aishayiwa foni here. Hama dzangu zvangu zvakaoma. Ndaitadza kucommunicata nevose vanga vachida zvinhu ranga riri dambudziko ranga riripo kwenguva yakareba. Saka ndoda kukutendai mose musazviitira inini chete. Ndinoziva kuti basa iri harina kuperera pandiri chete. Vazhinji vari mumaprojects vazhinji vari kushayiwa kana kambudzi chaiko chaiko kune mumamiriro akaita zvinhu. Saka ndoda kuti zvamaitira inini izvo mugoitira mumwe wose. Ndinokutendai zvakanyanya mhuri yezimbabwe nezvamanditira izvi. Maratidza kubatana, maratidza kunzwirana tsitsi, maratidza kusimudzirana. Nasisi vedu toda kuvaramba, ngativarambe tichivaisa pamunamato. Zvikuru sei toda kuvaramba tichiisa pana Mwari kuti basa iro ravakatanga iro riri vasambofa vakamira ende hatitoda kuti varware. Those vakarwara basa iro rinenge ramira. Saka tirikunzwa kufara zvikuru sei mhuri yezimbabwe. Ndinokutendai mose kunyange akaisa sendi rake ndirikunzwa kufara, ndirikunzwa kutenda mukati mezuva ranhasi. Tinotendawo nevamwe hama fara ndafara ndiwo mudziyo wacho mutsva brand new hapana kana chitsotsi. This is the receipt. Ndo receipt yacho iyi. Ndozwa kutenda. Saka chiisai phone number so that vanhu vanozokubata imimi direct kwete kuti vanouya panzi. Phone number dzangu dzinoti 0775 961 717. Ndo phone number dzangu 0775 961 717. Chege ndinyore muchitaura kuti ndoipina kune vamwe zvakare vanenge vachida kutaura nemi. 775 kaititi plus 263 775 961 717. 717. Alright. Idzi ndidzo nhamba dzamakwanisa kuvabata pauyu. Asi ndakanzwa kuti hanzi munoisa foni kumachaja. Advice yangu ndeyekuti kana foni yapera moto inogona kumboenda pamunoichajisa ikoko because inogona kuzoibigwa pamunoendesa kumachaja kwacho ikoko. Saka apa zvandichaita ndisati ndaenda ndichakuratidzai kune bhengi rimwe rinoita zvemukuru rinoita zveworld remit ndakatoriona musi wandakadarika nemunomu ndakaona pakanyogwa. Ndichakuratidzai kuti ripi ndo pamunoenda ipapo.
ndikazoramba mingoti nai wedu ndoudzawo zvokuti mukuru ndotorera papi nekuti auzozivi munhu unogona kutevera musi wacho. Saka ndichakuradzaiwo futi mascreenshot emeseji yacho kana iri mukuru inouya yakaita sei, kana iri world remit inouya yakaita sei, kana iri manigram inouya yakaita sei, nezvamunofana kukopera zvakare muchienda kupi kubhengi kwacho. Ritoripo muspirit imomo ndo ndakariona bhengi rachoni ndokuradzai. Then ndosiya taita masettings achoni nekutiwo mugare muri paWhatsApp. Ndo chinhu chakakosha kudhira nemakastoma paWhatsApp because vamwe vanenge vasina mari yekufona direct. Saka ndo I think iko zvinenge zvikaenda live yedu takuzamaona kuti tokwanisa kuti vange vaine WhatsApp mukati momo here kana kuti zvofamba sei. Ndikazvikoniwawo aiwa ndofunga ndingangowana pamwe vanhu 1 or 2 vanokwanisa kundibatsira. Ndine mabrothers angu pano vanokwanisa kudownloada vovaita hotspot wo vapedza kudero toona kuti tosera tavajusira kana kuti $2 here WhatsApp navo ndoti tumirewo picture mobva manitumira picture. Ndikati tumirewo picture reduri mobva manitora nice picture monditumira tomboita sample. Handiti kuitira makastoma akawanda anenge ada kuona zvakanaka. Saka alright guys, isusu tapedza mukudzei. Oh, see Johnny, how are you? Uya uti bye bye shamwani. Guys, oh, see Johnny, bye bye. Bye bye. Guys, I think mese mazviona tavapa zvinhu zvavo. Kune avo vanga vachida kutenga zvinhu zvavo, obviously mukudzei ndichamutengera chake chemuhuro. Saka tosotana after this live stream. Indatotengawo changu zvinhu zvakanaka guys. Saka I think I'm done nechegutu. Kuti vangu makastoma ndautaura navo muchazenge muchitaura navo iyo, but muchingowo careful. Nevamwe vacho you never know, vanogona kunge vachichagawo zvavangatsvaga. Saka ndizvo zvimwe zvinhu tataura zvedu kuseri. So inini guys ndakuenda live stream yangu ngainimbokutambira inganda yakakudza iwe bye bye guys ndakuinda kuri kuita zimbazo sei. Bye bye. Chibvisira baba shema vati bye bye. Ndakuenda guys, toonana bye.